Masera sei muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa iye Glory and welcome back to this episode. Muzora nhasi tine nyaya dzemushonga dzenyu dzagara dziripo ndozvando dzamoda asi satapinda munyaya dzemushonga regai titange nenyaya dzavanhu vari kuda help apa tiwe kuti zviri kunyanya kufamba sei. Nyaya yekutanga tine nyaya mukoma vari kuti ivo vane nhengo duku. Regai ndiverenge nyaya because tete makadi ndiri mukomana ane 27 years. Tete ndokumbirawo rubatsiro chairo mupfungwa hamuchina kufara, depression, stress, anxiety zvese chiri kukonzera inyaya yenhengo duku tete zvandikuwadza apa kusvika pakufunga kuti ko ndikasiyana nazvo zveupenyu zvacho. Recently girlfriend yandanga ndakuti ndiroore yataura mashoko ekuti mushini mudiki ari kutora more time and effort kuti azonzi aclimax. Handisina chimwe chandofunga rather than kuzvidzikisira nekuda kwenyaya iyi. Tete vanhu vari kukwanisa kuisa vanhu mumabhotoro votadza sei kuti sikarudzi ikurewo zvinoenderana. Kana zvicha tete ndinodawo anobatsira ndiwane kuzorodza pfungwa. Saka ndakabvunza kuti how bad is it, like how bad is this? Vakati hai it's about 10 centimeters. Handiti 10 centimeters dzakawanda, 10 centimeters dzakakura sei? 10. Handiti ndedzipi kana zviya 10 centimeters. Alright, hadzisinadzo basa kuti ndedzipi. But it's not bad. Vakati aiwa kwai nhengo yacho haina kunyatsosimba zviya vari kuchema. Indazongoona kuti musikana wamawana mukoma ane experience yakawanda hatiyadi vasikana vakadai. Ndabva ndafunga mufundisi aiti ujesu akavatanda vantu manje. Hai ujesu akavafuna usisa vafana nalo cause usisi yakomparison yabona. Ndo zvakanakira kuti munhu awane munhu anenge ari virgin modzidzirana. Mukoma, let me tell you something. Hapana chamatadza apa. Nhengo yenyu iri right. Asi kuti makaona munhu akapfuura nekumaNigerian zvinova kuda kuita comparison, compare and contrast. But anyway, mimi kana vanhu vachigona kuisa munhu mubhodhoro zvinovanga kuonewa here kuti nhengo ikura. Aiwa nhengo haikuonewi kukura. Endai kumen's clinic. Hatinoda kuti timunhu guchu. Aiwa hatidi guchu. Because I think it's a hormonal thing. Handiti vanhu vemushonga uyai mutiudza nemumedicine. But semaziviro andoita ndiona sekuti inyaya yemahormones nechichi. Imboindai kana kuri kuti muri kuona kuti chinhu ichi hachisi kunyatsokufadzai. Endai kumen's clinic. Vanonokupai zvavanokupai kuti paite zvegrowth. Handiti I'm going to give you a practical example. Do you know kuti before a woman gets pregnant anogona kuti wachitoveka size 5 yebhutsu chaichaio. Zvandiri kutaura zvandisi kuzvirota kana kuti kudii. Parinopera pregnancy munhu anenge apfeka size 7. Growth hormone inenge iri pai iri mumuviri. Handiti saka munongoda growth hormone. I'm a perfect example. Ndaimbotanga ndichapfeka size 5. Izvo ndakudopfeka size 7 ndodokwidza nevarume takudoenda kusize 8. Even example yandingakupa it's a fun one kuti even my nose, I used to have a very small nose mukoma. So I am giving you hope. I'm coming with hope. Handiti kudhara daido vari kamino kangu katoko. Ndakaita pregnant 3 times. I've been pregnant 3 times. And every time I get pregnant, my nose grows. Inoda kukura zvezvo kuti yobva yatanga moti aiwa mwana zvako yoramba yachikura. Saka ndirangokudzai kuti mukangoinjectwo growth hormone iri. Aiwa nhengo inokura. Ndo zvandangangokubvudzai. Alright, hi tete, this is not a confession but nditori neconfusion chayo. I'm a girl in her 20s, happily married. Ndakatograduatewo zvakanaka ndiri gweta but basa harina kutamba ever since I graduated. Right now we are staying kunze kwenyika. Handichatauri nyika yacho ningazikanwa. Vamwe vanodzifambira nyaya dzacho but inini I believe in God's own timing. And my husband says probably nothing is coming out of it because you were meant to be an employer, not an employee. I may know how far true that is, but you are building our company. That's what I spend most of my time doing in the Shirukufire. So in Nahabi, we decided kuti baby tombomira because we just enjoy being together without company. The age to have a baby, I start here. Also, we feel babies should be planned for. And mwana ozvarwa patowaneka trust fund ka baby. Kana kasauya fair and fine towards yamari yacho and we adopt. 5 years of marriage, no problem faced in regards to that. Great relationship with my family and in-laws. So nyaya yangu iri pakuti takashanya kuZimbabwe for Easter. And on this particular day, nditoriwo kwavamweni. Ndapedza kuloda hembe washing machine. I remember kuti ndakakanganwa safe panze. Ndichibuda panze, vamwe baba vakundidedza, hanzi uya padhuze. And I'm confused kuti this stranger ari kudei. Ndaswedera mbijana keeping a safe distance though the gate was locked as pane fence. Vakuti ndiri muprofita waJohani Masowe. Mudumbu menyu munorwadza ijeko. Ochibereko ameno zvavakataura. Indobva ndati zvikanzi zvimwe zvinhu hazvidi chisaladi. Ndati pamakashaya penti renyu makarishaya kupi. Mama enda kumusha here makarishaya kupi.
ini ndatova confused kuti I don't remember ndichiyapendi patete, but imimi kubva muri mwana mungaremember kuti mhando weesa makaita makawaisa kope mune vana vangani? I'm like handina. Zvikanzi murume wenyu anonzani, and inini ndiri munhu ane very soft voice, so ndataura baba vaya vakutopopota kuti hey ukundiitira salad stupid yemunhu aikaka vakabva tofamba vachienda vachipopota. Ndakapinda mumba being made kuti sha munhu unongobva kwabva kuzoshaudha apa disturbing confession ndanjinzwa ibaba vekadhoma kane usimbo tudzosa kumashure nditangidze kuteerera dai aashondudza zvebasa noti zvechibereko. While I was still pissed, I made a short prayer kuti Mwari, kana ndine nduwe yakaenda though ndisina kumusha kwandakamboita, that is in your hands, deal with it. Ndazogara pasi ndakazofunga kuti was he genuinely trying to tell me something or he had other intentions which I haven't still figured out. Ndizvo zvinoita vamuprofita here kuti vanotouya nemasculine energy and vachitoti you owe them your time. Okay fine, ko kuzopopotera munhu atori confused kuti chii chiri kuitika. Ameno imbobvunzai vamwe kuti ndakatadza here o pane chinyowani chakaburwa muZimbabwe nemaconmen chandisiri kuziva. I wasn't raised mune zvemaprofita and handitozvinzwisisi. Also vamwe the hint kuti imbonobetserwa panyaya dzebasa, but inini I believe kuti we are here on earth to be tested, to prove if we will remain faithful to God no matter what. Ndinofunga kuti kokana iri test yangu to see how patient I can be. Ndopa mufananidzo waJob akatendeka asi akatoedzewa kokuzoti ini hangu aimbofadaya kuuniversity ndichiri nemadhimoni. Not to say I'm proud of it, but please advise me ndisati ndarasika or maybe ndakatorasika kare. Plus ndakambonyeperwa inini neiva vaprofita vaunenge usina kutsvaga kuti ye mukomana ari kuda kuroora vabereki vake vanoda kukuuraya uri murodhi kunoperekwa. Me being me ndakatoenda ndikatamba chiroora zvakanaka, and my in-laws are so loving. Vanoita sevachandigezesa. Heidi, thank you for taking your time to write to us. We really appreciate you. Story I think inodzidzisa vanhu vazhinji kuti alright, it's you mind your own business. Uri kutominda utoisa hembe washing machine uchibuda panze chinoyanika. Munhu okuti hey sister is up. Okusukela munhu okusukela utokudza kuti hayo pendi rako rakazoshayikwa ye chichichi. Ndiko kudlerezegwa kunoitwa vanhu. Unodlerezegwa nevanhu vanenge vachizviti maprofita. Anditi in the last days they shall arise vanhu vari fake prophets vanenge vachiti mwari vachishandisa zita raJehovha vachinyeba. Saka ndoda kukuudzai guys, iwewo hauna pendi rako rakamborasika, hausati wamborasikirwa nependi, hauna any problem yejeko, hauna problem yekutadza kuita mwana, uri kutorega kuita mwana because hausi kuda kuita mwana. I want you to see one thing that is common here. Vanhu ava vanoita zvechifake handiti vanoshandisa psychology. Vanoziva kuti it's very common for women kuti vave nejeko, and vanhu vari very desperate for kurapiwa. Saka vakawana vanhu vanenge vari gullible and ogodliwa mari. I'm a single mother age 36 with one kid. Ndakasangana nemurume aindida, he's also a single father with one kid. Akandiudza kuti yanondida, ndikamuti just give me time ndimbofunga nezvazvo zvakaitika last week part 1. Mukutaura kwake anoti ini ndofarira kuti ndizive kuti ropa rako rakanaka here. We had to buy my HIV test kits. Tete ndakafara ndikati ndiye munhu akanaka nekuti mazuva ano vashoma vanobvuma kuenda kumatest. Then ndakazomuona after 1 week. Aba ndenge ndisina kumuudza kuti ndinomudawo. Takatenga makits, we did HIV test tose takaita negative. Ndakamuti let's give it a try. Akafara kuti ndomudawo. Tete that same day iroro murume wakuti ndoda kurara newe. Indikati kwete hazviiti, it's too early. Saka akabvaradza kutsama. Ndakabva ndamuti ndakuda kuenda ndokundiperekedza nemota kusvika pagedhi rangu. Ndakamuti ndokona Sunday after church. Akati kana ndisina kutsama unoza peni handinayo, madiro andinokuita iwe wondinyima since last Friday. Haana kutaura neni. Up to now akangoti ndichataura newe kana ndisina kutsama. Handina kuzvitora serious. Ndaifunga kuti achataura neni. Ndione munhu zii. Mande ndakamufonera ndikati ndoda kubvunza kuti nyaya yakaitika neFriday nanhasi uchiri wakangotsamwa shuwa here. Akapindura kuti wakandirwadzisa kundinyima ndichiri ndakabatikana. Uye pandairamba akati hapana chinoshamisira, tose tiri maadults uye tine vana 1, hapana chitsva. Ndakamuti kuva nemwana kwangu haisi passport yekuti I can go sleep around kuti ndikarara newe uzondiramba uchiti ndakarara naye same day raandibvuma. Ina handisinzenza wanzwa. Iye aingoti hazvina basa shai ndokuda zvekuda kutokuroora. Ndaitete Gloria zvandakaita kunyima bonde ndakatadza here bodo hamuna kumbokutadza. Remember your body is the temple of the Lord. This man munhu ari lastful, haana rudo rwaanaro. Ndiye munhu kuti anoyovata newe 2 days 3 days after that haachatodi. Ari kutsvaka, he's chasing the cake. Ari kuruda cake, uda kudla ice cream. Kana wapedza ice cream oinda
handimozvona haasi kuda friendship kwanditodevelopa friendship here totaura nyaya toita inonzi companionship handiti tozivana kwete unongotora muviri wako pauyo uchingoti aiwa bodo ipapa am with you my sister handiti. Alright, regaiti ngenyaya inotevera. Good morning, Auntie Glory. I hope you are alright. I'm a big fan of yours. I'm a single mom of one, age 31, ndinogara Cape Town. Auntie, thank you nenyaya dzamunouya nadzo. We are learning a lot. Ndokumbirawo mundiposterewo tete if possible. Ndiri kutsvaka malinks ekuenda kuIreland caregiver or kumaship tete as a housekeeper or laundry attendant. Ndaneta nekuapply tete. Ndotopasa interview but makampani andinowana hana mavisa sponsorship. Kana paine anozivawo macompanies anopa visa sponsorship, ndaikumbirawo nemweya waMwari tete, o kana paine anodawo kundibatsira kuprocessa mapepa tete, mari ndinokwanisa nepadiki pandinogona. Ndikwanise kuchengetawo mwana. She's now 10 and maneeds acho ari kuita chiwedzera. Macertificates andinawo ndeelderly care from Chilton license ndinaro code 10. Thank you so much. Ndokumbirawo mundiudzewo kana maposta anenge achida kundibatsirawo. Here is my number +277492766676. Right, number iyi haisi yevanhu vanenge mavhaucha anenge akadoda kumirira kuhla vanhu vari galibhu. Bodo hatisi kuita izvozvo. Vatete munofara here? Ndinoreurirawo kugara nezvipira danga razvo mubedroom mangu. What is that? Okay, kutanga pachesi pangu apa hapatarisiki zvichidzika. Ndotomeka sure kuti handiendi kumafunction. Kana ndatomanikidza tete ndinopfeka hembe dzinovhara muviri wese kungosiya maoko nehuro nokuti muviri wacho hautarisiki. Vatete, asi muviri wangu zvauri mazvokudai mavanga enyura ndakavhiringwa nechekuzvitsvakira. Kuti ndigare nezvipfira ndakaenda kuChipinge kwandakanzwa nembiri yekuti hapana chinokona. Pokutanga ndaida kutoenda kuri kuMoza asi ndakazokonewa homwe yainge isina kumira zvakanaka. Ini nenhamo hatinambobvira tawirirana. Vatete, mabasa nekunetsa kwacho indakatomborarama nekutengesa miviri kuti ndirarame. Asi kutengesa miviri uku kwaiva nemarisk ako. Ndaiwana matop chef asi vane mamwe mademands avaizoda ainge asingaiti. Vamwe vacho vaidhimanda zvemufirimu chaizvo. Ndikaona kuti chero zvekutengesa miviri zvaibhadhara, ini ndini ndaikuvara. Ndakabva ndahenga mabhutsu. Pane pamwe pauri kuona kuti uri kurwa nechinokurira. Vatete, ndaida kuzoita mari yangu kwete kupiwa kana munhu ada. Ndakazoenda kuChipinge ndarayirwa nemumwe musikana aiitawo zvekutengesa miviri. Akanditi nyika yaida munhu akangwara ukarara nezamumukanwa inobva kwako. Vatete, so akandinyorera madirections nemafambiro ndikapinda mubhazi ndakananga kuChipinge. Ndaifara vatete kuti at least kuChipinge ndaizowana munhu anotaura chirudzi changu. Saka zvekuzonzi ndakarombeswa ndisingazivi kuti zviri kunzi kudii kwaiva kudhara ikoko. Ndakasvika handizivi vanhu vanorombesa vanoziva sei zvaunenge wavinga. Vakangotora chimwe chimukuyu chainge chakachenuruka kwakundipa kwakuti ndidzokere kwandabva ndoisa mumukaka. Ndakaita sekudaro. After 3 days ndakatanga kuona zvidzvinyu zvichena zviya zvati dzva mubedroom mangu. Ndakangotiwo kuda pane chipfira chakazvarwa saka zvainge zvawanda kuti dzamu. Handina kumbofunga kuti zvipfira izvi nemari yandainge ndawana zvinodyidzana. Mistake yandakaita kunyangadziwa nezvipfira izvi kwava kutenga insect spray. Vatete, handina kuziva kuti ndadenha mago. Handina kuziva kuti ndagofa mungu mumwena. Zvipfira izvi zvaingoungana zviri kumusoro. Asi chaiva strange pazvipfira izvi ndechekuti zvipfira zviri normal zvakasikwa nedenga zvikakuona zvinotiza zvichidzokera mumarata. Manje zvipfira zvaita senge zviri man-made. Zvaitoratidza kuti zvauya kuzogara zvainge zvakaita kudekara kuita feel at home chaiko. Saka pandakazvispreya zvakaganduka. Ndakatanga hondo yepasi rose. Zvipfira zviya vatete zvakadzika kubva mumarata kwakuti mwanda pamuviri pangu. Ndakanzwa nevamwe kuti ukavata wakazora parafini hazvisviki. Manje izvozvi zvitori personal. Ndikakuudzai kuti muviri wangu wose une makwapa ekurumwa nezvipfira vatete. Zvikandiruma zvipfira izvi unotoona tumuromo twakaita red nekundimwa ropa. Vatete, ndatambudzika ini. Mari yacho yekurumwa everyday haina kidzi. Ndakarumwa nechekuzvichera. Ndakarombesa nezvipfira izvi. Mari yacho haisi kundinakidza. Ndinogara ndakapfeka mazorokwe marefu kunge vakadzi maArab. Ndiri lonely. Munoti chero ndikawana anondida ndinobvuma sei indine muviri une mavara kunge mbada. Ndakambodzokera kuChipinge. Vakati kudyiwa kwandiri kuitwa nezvipfira aiva mazvokuda mavangenyora. Vari kuti dai ndisina kuzama kumbozviuraya neinsecticide ndingadai ndigere muupfu.
manje ndainge ndazvicherera gomba rangu ndoga. Ndizvo zvakandiwira izvi. Chakawana hama achisekwe vatete, ndiri kutsvaka rubatsiro rwekudzinga zvipfira izvi. Mari haina basa, ndava kuziva kuti murombo anowata hope dzinouya ari nani pane mupfumi asina rugare. Right. Munhu anyora nyaya iyi haana kunyatsotsikisa. What is zvipfira number one? I don't know what is this. But anyway, tazvinzwira ndo zviripo hanziro ndorumwa nezvipfira zvo zvinenge zvine muromo wered. I don't know. I'm assuming kuti chinhu chinopfira ndo zvandiri kuasuma. I don't know. Remember kuti inini ndobva kuMidlands anditka mbuya eMidlands hlanganisa yonke into. But kana zvakuzobva kwaChipinge ungu ngiyabe sengilahlekile kakhulu. Alright, atipinde munyaya inotevera. Makasimbere vatete ndinoreurura kuba murume weshamwari yangu. Makasimbere vatete ndinoreurura kuba murume weshamwari yangu. Ini naDebra takakura tichitamba tose kubva kuprimary kusvika kusekondari. Vabereki vedu vainge voziva kuti taiva bhande nebhurugwa, taisada kushayana. Hapana chataivanzirana. Takapedza secondary education yedu zvakanaka zvinengei. Ini kwava kuwana presidential scholarship ndakaenda ku48. Debra kwava kusara muZimbabwe. Sezvo tainge tisingavanzirani, Debra akandifonera akati Sawira, ndawana shamwari yeupenyu, ndawana shamwari kuchembedzana nayo. Vakatanga kufambidzana zvakanaka zvinengei vatete. Debra akazondifonera kuti ainge ava kuroorwa. Ndaida chose kuuya kumarooro aSawira vangu, asi painge paita dambudziko rekuti ndainyora ma-end of semester exams. Saka ndaiza up and down yekuenda kuZimbabwe yazondikanganisa zvakawanda. Ndakaita 2 years ndisingaendi kumba nokuti pamaholidays ndaishanda kumarestaurant, shanda kuti ndiwanewo mari yekutengawo chino nechocho. Ndakazodzoka kumba holiday yaDecember after 2 years. Debra akafara chaizvo. Ainge atova nababy tikatanga kuita catch up makore atainge tisati taonana. Taiva nezvakawanda zvekutaura. Iniwo ndaida kumudza ngano dzeJoni, iye achindiudzawo married life. Takaswera tichitandara dzamara zuva rava kunopinda muna mai varo. Ndakati ndioneke ndokubva Debra ati ndimbomira mbichana ndibve ndasangana naHabi wake. Aiti aigara achinditaura. Vatete munoziva Habi waDebra akati achipinda tichisanganisa maziso. Ndakanzwa imwe instant connection. Zviya zvekuti sekuti wagara uchiziva munhu for makore. Vatete kwakabikwa chikafu chamanheru tikadya tose. Ndaingoti ndikasumudza musoro ndowana murume waDebra akanditarisa. Murume waDebra ndichamuti Brighton. Hana yangu yainge yorova kuti kweko kunzwa kutsva. Ndakapedza kudya ndikati ndava kuenda. Brighton akati ainge ava kundiperekedza sezvo kunze kwainge kwasviba uye makombi ainge apera. Ndakasvika kumba. Vatete mukufamba umu takachinjana namba. Achizoti aida rana wekuSouth Africa anomutengera building material nezvimwewo achiisa pabhazi. Vatete takatanga kufonerana. Mukufonerana akasvitsa shoko akati ainge andida kubva first day. Ndakambotanga ndichiramba because it felt so wrong. Zvaita kunge ndiri kubreaka sister code. Debra aita kunge sister yangu. Asi chero hazvo dai ndairamba Brighton vatete ndainzwa kuti ndiri kupedza nguva. Ndainzwa kuti Brighton aiva soulmate yangu chaiyo. Ndosaka marelationship angu ose ainge asingagari. Aiziva kuti ndichasangana nesoulmate. The more yandairamba, the more yandainyora murudo. Vatete takafambidzana wani kusvika asiya Debra. Vatete yakaita skandal yakanetsa, mhuri dzedu dzikaparadzana nokuti dzainge dzabatanidzwa neushamwari hwedu. Ndaisada izvi, asi inga moyo muti unomera paunoda. Vatete vabereki vangu vakaramba kugamuchira pfuma iyi vachiti handivaki imba yangu nemusodzi womwe mukadzi, musodzi shamwari yangu, musodzi yabest wangu. Ndakatora zvitanda ndikanoti ndo munzeve, ndaiva murudo ini. Brighton akasiya Debra 1 akatanga kugara neni. Takauya kuno kuSouth Africa. Vatete mufaro mwena unoguma. Tangoti tagara gore. Brighton akatanga kunyang'anya nemazigadzi mazitsvuku dende kuSouth Africa ane nyama dzinotamba-tamba. Vatete pandakasimudza musoro, Brighton akaurovera pasi akanditi ndisakangama kuti neniwo ndaiva pambi, ndainge ndaba murume weumwe. Brighton akaenda vatete, asi ndainge ndatosiyirwa muzvezve wechirwere. Ndakabatikana, ndakaudza vabereki vangu vakati takakuudza kuti hauvaki rufaro rwako nemisodzi yeumwe mukadzi. Ndakaronga dondo. Shoko rekuti ndiri pambi harina kundiitira zvakanaka zvamuchose. Handina mbobvira ndaita pambi muupenyu hwangu, asi ndakapinda murudo nebenzi chete. Debra zvinhu zvakazomuvhurikira akaenda kuAustralia kwakasvikoshanda kwakuzoroogwa nemurungu. Kana Mwari vada havo vanobhoilisa guru nekendo stove iripo. Mukaona Debra munoramba.
wasanduka kuita munhu wemumagazini. Mwana waona Brighton atokura, iniwo ndini ndakaita skeleton mabhonzo. Ndakaita chivi, shuviro yangu ndeyekuzotaura naDebra ndokumbirawo ruregerero. I think madzimai tangozvihwira toga kuti kwai hauvaki imba yako nemusodzi yeumwe. Zvinhu zvakashata fani. Hatisati tamboona mastori iwawo ekuti kwai munhu anotora ozodi zvichizopera zvakanaka. Kazhinji kacho it will not end well. Alright, tikaipinde munyaya inotevera. Handina kuda kutanga kutaura nyaya iyi nekuti I don't want to talk about my children in the same sentence with this story. Nekuti I don't regret kuita mwana wangu. It's actually and truly my answered prayer. Saka I don't want to overlook the work of God. Nhasi nyaya yangu chaitangira pandakaroorwa, ndakasangana nemurume wangu. Tikadanana zvakanaka, aita zvose kuuya kuzonditora kubasa, kunditengera tunonaka, kuenda neni out zvese. I fell pregnant for our first child. It was a boy. When I was 3 months, I started feeling sick. Ndairutswa, ndairwara, ndaigara ndakarara, ndikasiya basa. Honestly speaking, in my mind, I wanted to get married so that I can be housewife like my friends, not going to work. So once I got pregnant, I stopped working. If I could go back there, I would know the stupid me. I thought kuitira murume was everything. Anyways, I fell pregnant, stayed at home. I didn't want to go out because ndairwara. I couldn't bath. Ndaiti ndikadla anything, I would vomit. Chero mvura chayo ndakaonda. When I was 8 months, the baby stopped kicking one day. I had gone for a scan that week, so ndakatrega in the clinic. He didn't want to waste money because we paid for the scan that week, so I took myself to a local clinic. My turn came. The midwife examined me. She said there was no heartbeat. She quickly booked me for a scan. The scan also said no heartbeat. I was broken. I didn't wait. I just went out. I even took the wrong combi and went the wrong direction. I went kumba kwa mai vemurume wangu, told her the story. Vakamufonera akauya, vakamuudza zvaitika, vakati endai clinic ukufambirei nemwana akafa mudumbu. Takaenda, ndakazoiswa muambulance, tikaenda kuhospital, ndikanzi ndibare. Murume wangu akachema kuti ondipfuura, and he would visit every day, every visit. I went back home, then I started working so that I keep my mind off things. I got my flat tummy back, bathed myself, and I was so pretty. It's like we started dating again because ndanga kuita kunge musikana. Would go out, enjoy life, would come back kubasa kusonditora. One day I even cried to God, why does this man love me so much? To think what we've been through, he was still with me through the worst. Ndizingatogesi and thought of my exes. Kuti, who would have loved me in that condition? Pregnancy got me. We stayed 6 months with no baby. The pressure started. That's when I prayed. From my previous, the story begins when I was 3 months pregnant. One day he didn't come home. I was scared, honestly. What could have happened to him? Was he involved in a car accident? I spent the whole night thinking of different situations, because he switched off his phone. I even called my mfundis and we prayed that night. I called one of his friends and my uncle because vaishanda kubasa. Both of them vakati havana kumona. Ndikatotanga kuchema ndichiti ko munhu aita sei, imwe friend yakazomubata makuseni. Iye akabva afunga nyaya yake yekunyepa kuti ndazosungwa nemapurisa. What I know is kana ukasungwa nemapurisa anotora mota iwe ubva waenda kumba. Saka iye akazorara kupi. Ndakabva ndamubvunza akati ndanga ndasungwa. I asked them andiradze ticket rekuratidza kuti anga asungwa. Ainge asina. Ndikati hande kupolisi tinobvunza. Munhu akatanga kudzungaira akabva atanga kuti ndakarara kwana oni, ndanga ndaneta handina kukwanisa kuzodzoka kumba. Ndikabva ndasiyana nazvo. Life goes on nekuti I trusted him and phone yake ndaibata. Then ndakatanga kuona mafoni number yakanzi unknown. I asked him kuti ndiani, akatanga kundipindura rafu. Ndakagara 2 months ndichingodziona namba dziya dzichiramba dzichifona, akanga asisachauyi kumba. One day ndakanamata about nyaya yacho, ndikabva ndatora foni ya mupfungwa dzangu makauya idea kuti kana munhu achifona neprivate number it means anenge ari blocked. Saka ndakabva ndacheka kumablocked kuti hakuna here mamessage. Ndikabva ndaona munhu wacho anga ari mutswana zvichinzi ndivigirewo mafresh nemagwinya. I miss you Ra, can you give me one day kureva one round? Ndakabva ndatora mascreenshot aya ndikaisa pastatus pake ndikasiya zvakadaro. Mai vake vakabva vamubvunza kuti chii chiri kuitika, akabva ati ndichachinja, but munhu uya anga asauyi kumba. Kana aiuya late, ndichimufonera kuti uya kumba asingauyi. BP yangu ikatanga kukwira. Manesi achiedza kutaura neni kuti ukadai kuda kuti mwana uyu afe here, iwe akambofirwa nemwana
nekuti vaitarisa rekodhi. Vakatoti hatisati tamboona murume muzimba ane utsinye wakadai because vazhinji vari responsible, asi dai anga ari mutswana. He never changed. Manesi aibvunza kuti ko BP yangu yaigara iri very high. Then rimwe day ndobva ndamuti iwe kana usisadi nezvangu ingoti nditaurira. Every day ndaigara ndichichema omboti sorry. Manext door vaigara vachindinzwa ndichichema ndichizama kumuudza kuti usadaro ingoita mwana ararame anofa, but iye aisateerera zvekuti ndikataura naye mangwana futi aisadzoka. Ndikafona namba yake ikasadayirwa ndotanga kufila that trauma. One day ndikabva ndati ndiende kumba nekuti ndaityira mwana. Then hanzvadzi yangu akati regai ndimbotaura naye. Tikaenda tose zvikanzi nehanzvadzi yangu ndipe namba dzacho nditaure nemunhu wacho kuti une mukadzi. Akaramba pamberi pevanhu. It was clear kuti aisada nekuti aisakwanisa kurambana nemunhu wake. Hanzvadzi yangu akati kana asiri kuda tora zvinhu udzoke kumba. Umwe anogona kunyepa kuti ndarambana naye just to make you feel better, but uyu haana kudaro. Ndakadzokera kumba ndaifunga kuti ndikatanga kututa acharega. Same day ndanga ndasiya mari pasi pemubhedha zvairwadza ndichituta munhu akanditarisa. Ndikafona ndichimuudza kuti ndasiya mari yangu pasi pemubhedha ndokumbirawo kuuya kuzoitora ndobva ati ndichakuvigira. Pane pamwe paakandikumbira mari achiti akuda kutenga wifi haina kudzoka, saka ndanga ndakutya kuti anoidya futi. Tikabva taenda pabhawa paanosimbomwira tikaona achimwa nemusikana wake nefriend yake. I was like saka haasi kufunga kuti mwana wangu kana kuti mukadzi zvaenda, he doesn't care. Ndakasvika ndikamumhanyisa, saka mota yake yange yakamira. Ndikabva ndaona dombo ndikabva ndapwanya mota nekumashure. Ndanga ndine nhumbu yakura. Ndainzwa pain yakawanda ndikatraya kumuruma. Mai vacho vakati mukuita zvekupwanya mota uchasungwa. Sekuru vangu havana kumbotaura zvakashata, vakati munatsiura vana. Messi akambofirwa nemwana, izvezvi anogara ane BP. Muchitadza kuudza mwana kuti aite zvakanaka. Amai vaye vakatanga kuti handizivi kana mwana wacho ari wake. I don't even care nechinhu chaakatakura ndiye atanga kupiwa mwana chero akasiyiwa zvine basa rei. Ini ndine vana 4 ndakangosiyiwa 1. Vakataura zvakawanda ndikati kana asiri mwana wake it's fine. Ndabva ndavabhuloka. Rimwe day ndakamuti ndipe mari ndiende kuclinic. Haana kuvhura door. Akanditambidza nepahwindo ndikaenda. Then ndikabva ndamboti ndiende kuchechi ndisati ndadzokera kuZimbabwe. Ndanga ndine tambo yandakapiwa ndine mimba. Ndikaidambura zvikanzi ndizvo zvakaita kuti mwana wangu wekutanga afe. Vakabva vati ndikaenda kuZimu ndodzoka mwana afa nekuti vaiziva hondo dzacho. Ndikatanga kugara nehanzvadzi yangu ndichishanda zvisinei. Mukadzi uya aindinyima chero chaji yekuti ndichajise foni. Ndaiti ndikabva kubasa ndogeza ndobva ndaenda kunogara kwagogo vangu. Ndiko kwandaidya ikoko nekuti ndaishanda ndaisada kukonzera problem. Nekuti vanhu vaizonditi ini ndakafela yangu imba. Saka ndakuda kuuya kuzokanganisa vanhu. So I tried to avoid. Ndisatora space yevanhu vasafile kunge ndiripo. Rimwe day hanzvadzi yangu ndakamuona akamira achiti akuda kunditengera charger, which means aizviona zvaitika. Zvinhu zvakatanga kuita worse kuno kuBotswana. Chimwe chigroup chinopostiwa vanhu vakawanda akatanga kundinyepera kuti ini ndinoposta apa was pregnant and going through a lot. Marriage ndakasiya because handidi kufighta nevanhu. Akatanga kuudza vanhu kuti Messi anotuka vanhu nemaghost account kuti ndiri hure. Ndikaona anyora status, ndikatora screenshot achindituka. Ndikaona kuti situation iri worse. Vamwe mai vakati ukasiya munhu yeye uchasafa uchitenga mapamba zviri nani ngogara ipapo. Takaita kunge tawirirana ndikambonorara ikoko ndikadzokera kumba. Day iroro manheru ndakatanga kunzwa kusafila at ease. Hanzvadzi yangu handina kumboiudza. Ndikabuda ndikafamba ndine nhumbu yatokurisa. Ndakaona pasina munhu pamba paya ndikagara panze. Dzava kuma12 akasvika nemota aiva nemusikana uya. Ingawani takataura. Iye akaramba akanyarara. I was not going to fight with anyone. Ndikati ngatiperekedze musikana uya aende kumba kwavo cause panga pari pakati peusiku. Tikamuperekedza zvichirwadza ndirimo tikadzoka. Akabva ati inyaya yekuti hausi pano itodzoka. Ndikabva ndadzoka haana kumbochinja. Ndikabva ndangoti ndo zviripo. Haana kumbobvira atengera mwana masocks. Ndakatenga everything zvaidiwa nemwana. Ndakasvika 9 months ndichienda kubasa. Ndikabara muna December. Musi wandakasvika kubara ndakamufonera nekuti magetsi anga apera akakata. Akafona nenhamba dzemusikana wake achida kundiradza kuti vari vese ndipe mita namba. Ndikamuti ukundifonera nenhamba dzevasikana vako. Akanditi kana usingandirekedza. Akabva akata.
ndikabatikana. Vamwe vaiti ukamwa castor oil zvinoindusa labor, ndizvare ndigone kumira netsoka dzangu. Ndakafamba a very long distance ndichienda kushop yandaiziva kuti ndowana kwakavhurwa, ndikawana kusina castor oil iya. Pamwe ndiMwari vakaita kuti zviitike. Ndikabva ndatenga mafuta ekuzora kuitira kuti ndazobara ndigozora ndikadzokera kumba. Ameno akazoyanguvai. Mangwana ndikaenda kucheck up BP yainge yakakwira wese, ndobva ndaenda mangwana acho zvanga zvava wese. Vakabva vandiendesa kumwe nekuti vakaona kuti BP karamba ichikwira inogona kuzouraya mwana. Vakabva vati enda izvezvi kuchipatara. Ndikaenda kumba ndikamuudza kuti ndanzi ndinoinjusiwa kuti ndibare mwana wacho. Akanditi gara, haana kuuya. Ndikazofonera hanzvadzi yangu akabvunza kuti murume wako aripi. Akabva ati tinocheka kubasa kwake tikamushaya. Then tikabva taenda kuchipatara kwaidiwa mari. Ndikamufonera kuti auye nemari. Akati chimboenda kumba unogara kana ndazouya ndokutora kana ndaita mari yacho. Apa ndaive neBP. Munhu wepareception airamba sezvo ndiri muforena. Ndikabva ndafamba ndikaenda kuna midwife ainzwisisa. Akabva anditesta BP. Apa yange atova pa 140. Vakandisa pascan. Mwana angava 3.4 kgs. Akuda kutozvarwa. Ende unokwanisa kuzvara mwana wako BP yakakwera. Vanhu vacho they were supportive. Ndakabatsirwa nevanhu 3 ndisina kubhadhara mari. Vachindibaya ma-injection kuti BP yangu ikwanise kudzikira. Vakanditakura newheelchair kuenda kuward yevana. Vakamirira labor ndikainjuswa. Visit haana kuuya. Akangouya ihanzvadzi yangu. Mangwana makuseni akanga asipo. Only my brother came. I couldn't face him. Pandakabaiwa ma-injection BP yangu yakabva yadona. I couldn't respond. Ndaingorangarira Psalms 91 kuti Mwari vakati ndichange ndinewe handikusiyi. Until later on ndopandakazotanga kuona zvinhu zvakudzokedzana. And the nurses were worried. Ndakabaiwa ma-injection 10 vachida kuti idzikire. Vakabva vati BP yako yanga yanyanya kudoneseswa. Ndizvo zvanga zvaita kuti uite shutdown. Body yangu yakaramba kunzwa pain iya yekuti ndainjuswa. Mangwana makuseni hanzvadzi yangu paakauya ari ega. Ndakanga ndakunzwa pain yekuti vamwe vakushanyirwa nehama dzavo. Ndikatanga kufunga mama vangu kuti dai varipo I was going to feel better. My brother was there. Haana kuenda kumba and I couldn't face him. Akambondiona last time pandakafirwa nemwana akapinda ndiri mulabor. I guess anga asingadi kuti ndite go through that pain. Akaramba aripo. Manesi anga va frustrated nekuti mwana wacho airamba kubuda. Then paakabuda haana kuchema. Akazochema later. After that murume akabva apinda akatora mapicture emwana wangu asati apfeka. Since ndanga ndakarara ndiye anga anzi apfekedze mwana. Akasenda mapicture aya kumusikana wake achiti tava nemwana nekuti vanga vaudzana kuti kana ndabara vachanditorera mwana vogara vose. Vakatanga kuitana. Congratulations. Ini ndisingazivi. Apa ndakaita go through pain ndanga ndisati ndamboona. Ndainjuswa madose ese ndisinganzwe pain. Zvakauya zvese ka1 it was too much. But still we had to do that. Ndikabuda muchipatara. I know unofanira kuresta but I had to be strong. Mwana wangu akasvika 1 month. Ndaifanira kumushandira. Ndine nhumbu ndanga ndasimba ndashata. Ndikatanga kuzvigera kuti ganda rangu ridzoke. Ndakaiswa mastitch akawanda nekuti mwana wacho anga asingabudi. Ndikatanga kugarira salt. 1 month I was beautiful. Zvekuti waisaziva kuti ndabva kubara because I didn't have an option. Musi wandakabara musikana we akandifonera achiti congratulations. Anga ane system yekundifonera achindibvunza murume izvi aizviita kakawanda. Maybe murume wangu anga kusaenda kumusikana wake here nekuti aiti anga ane nhumbu. One day ndikubva kunogeza ndikaona message yakanzi tell your man I want money for abortion pills. Ndikamuudza kuti ini ukundiudza pakai. Pamaidanana ndanga ndiripo here. Akabva ati ndouya kumba kwenyu kuti achuze kuti munhu anoda ndiani. Ndikamuti uya. Akabva uya akatanga kutaura kuti ane mimba ende murume wangu akaramba kutenga morning after pills nekuti aida mwana. Ndikabva ndatipedzerai 9 nyaya dzenyu. Chikabva chapinda mumba chimurume chiya. Musikana yakarara panze the whole night. Akabva aona kuti munhu handide. I discovered kuti munhu uyu hana moyo. Akasiya musikana wake waida ari panze. Ndikabva ndati ameno vakabva varambana. Akatanga kunyepedzera chero akauya padhuze neni. Moyo wangu unorwadza nekuti mama vake vakauya vakati zvawakaita wakakanganisa. Tenga something umuripe. Still aisada. Aitoda zvekurara neni indairamba nekuti airara nemunhu uya. I'm sure zvinhu zvaakandiita it was above head. Haangamire onyepa kuti anondida nekuti pamavisit
aisauya. Chakaita ndigare pano, I don't know if it's cruelty. Ndikuda kuti andibhadharire rent nekutenga chikafu. Mari yandoshanda ndikungotengera mwana wangu zvaanoda. Ndigoita life yekuti every weekend ndoenda nemwana wangu kwandinoda. But ini handikwanisi kurarana naye. Handizivi kuti ndimoni here akauya padhuze. I think of everything I went through. It was cruelty. Mwana anochitwa, but ini I had to meet musikana every time. He never changed. I cried every day when I was pregnant, but nhasi akuona ndazvinakira akudara kurara neni ini handikwanisi. Vamwe vanonditi chimuregera ingawana anotenga chikafu, but kwandiri it's nothing. I can't forgive him. Handizivi if I need help kuti ndini ndiri wrong here. Ndaisada mwana wangu akure asina family yakakwana, cause ini ndakakura ndina daddy chete, mama vakashaya. Pandainamata ndaida kuti mwana uyu ave nefamily yakakwana, but it couldn't work out. Even up to now haasati agara neni pasi kuti ati sorry, anongoda kurara neni. I'm not agreeing. Tave generation yekuti vanhu vanoita utsinye vachitemba kuti vakadzi ndiyo vanogarira izvozvo. This is a painful story because she said vamwe vanochitiwa, but inini I had to meet the girl. Imagine munhu opinda muchipatara, BP yakakwira, munhu hatengi kana mapamba, munhu hauyi kana kuvisit because anenge achida musikana wake. All of a sudden chiki zvinhu zvachinja, munhu akudzoka kumba hachadi girlfriend iya. But the most painful thing about this story is you cannot sit down and say I'm sorry. Kugara pasi and humble yourself. He doesn't see kukanganisa kwaakaita. Heidi asked kuti, am I wrong for not wanting to sleep with him? No, you're angry. You have every reason to be angry. You are not wrong. Ndoda kuti mbona zvinoitika. There's something that happens that is very interesting. Murume akatadza, handiti akatadza pose paakatadza. Asi zvinoita sekuti receiver of kutadzigwa is not supposed to feel anything. Anofanira kungoti welcome back my husband. Life continues. Hapana kuti timbogara pasi titi papa wakandigwadzisa. Handiti can you be responsible for our actions? Take responsibility of your actions and say, hey, mudzimai wangu ndakakutadzira. Heidi munogona kuramba zvenyu muchigara ikoko, baba vemwana vachichengeta mwana, ngavabhadhare rent, handiti ngavatenge chikafu, zvese zviri right. Vakakutadzirai, vakakugwadzisai, kusvika musi wamuchagara pasi moti iwewe wakaita ABC. As long as asiri kuona up to his mistakes, aiwa munongoramba makadaro. Ende gogo ndawa pamataura kuti amai vemurume vakati, how do I even know kuti mwana wakatakura ndiyo mwana wangu. My parents stop interfering nema relationships evana, because mwana wenyu mukomana panenge achikurura umwe mwana bhurugwa munenge musipo chenyu liwatola pamandla okubuya lizodefenda umuntu ogangayo. Where do you get the strength? Do you know unhu vevana venyu pashapa vanenyu vakaganga vaberekeri ngaende kunze, vanenyu ingangi, asi munowana simba rekuya moti mwana wangu haana kudaro, mwana wangu angaroora tsvina dzakaita seiwewewo. Regai ndimbokuudzai vana mai nhasi ndoda kuti muzvizive. What goes around comes around. Maybe vari kunana boy mom, you know we have boy moms. Handiti asi kana une vana, hanzi kana wakazvara sekera mudundundu, especially kana une vana vasikana, because zvamuri kutrita muroora wenyu muchiminda nhasi not ava mai ava chete. Imi makanditarisa, the way you are treating your muroora nhasi is the same way your girl child will be treated. Hanzi do unto others what you want them to do unto you. Zvinogwadza sei kuti mwana munhu anoroorwa mufamily agodosa mama mukasei mama, uchizama, but your efforts are not appreciated. You are not seen as a human being. Unoonekwa same. I don't. You are made to feel like an outsider. Vele you are an outsider. Unoti wasvika pamba pevanhu uchizama kubata kuti gaini because usabika. Sala ala ugonyiwa uripo vagokunye. But love, muri vanhu vakaita sei vasina rudo. Munoziva here kuti rudo it conquers everything. Zvinorwadza. Inini I am a daughter-in-law and I'm also a tete. I make sure that I take good care of vanhu, people around me. Zvekuti tiabuse vana vevanhu hazvina kunaka. Muzuva ranhasi ndandiri paFacebook makuseni, I just had a slow morning. Can I say a slow morning? Yes, I had a slow morning because ndazosvika kunokuma past 10. Ndamuka makuseni ndaenda paFacebook. Then I saw this woman and her husband. There's one thing about people vari
vari kuma-developed countries. Maybe you guys vari kuma-developed countries, you are going to agree with me. So there's this thing vanhu vanonzi hospice kunongo hamini hatina izvozvo zvekuti munhu anenge ane cancer doctor otokudza kuti iwewe ka une cancer ende uchatofa. And I think one thing about those people, they accept imi. Saka video ndatoona murume nemukadzi, murume anga ari pamubhedha, mukadzi achimutora video achiti, are you ready to meet the Lord? Murume achiti, yes, God is good, I'm okay, I'm ready to meet the Lord. Ndikaona kuti level yakadai hatina isusu kuAfrica hatina level iyoyo. Unotukwa navanhu, ukaudza vanhu kuti vedweka ngatigadzirei musi watichafa, unotukwa navanhu vanokutukisa. Ende kuno kuAfrica makambona kuti munhu hafi, munhu kungofa kuti di bodo unenge usina kuroya. Munhu wose unofanira kuti pane muvengi anenge muroya. Munhu haafi nekuti Mwari vakaisa mutaro kuti aiwewe kana wakwanisa 60 years aiwa chafa bodo hazviti, tinoramba tiri mudenial stage. But as I was watching this video, I admired kuti kauche kuti mukadzi nemurume zvese they've accepted kuti madoctors have tried everything but cancer yako iri pa stage 6 ndo zviripo. Okay, so they've accepted kuti aiwa ndo zviripo. And mukadzi wachobvunza kuti, are you ready to meet the Lord? Over yes, I'm ready. Over yes, resurrection is promised. You can see their faces are relaxed. Kuti zvazvo kuti tinogwa isusu we fight kuti une tense. No, he's like, yes, it's okay, I'm ready to meet with my Lord, I'm ready to go to heaven. Wakati God is good, wakati resurrection is promised. What manner of faith. Guys, I also wish kuti as Africans who are in Africa, we can start kungo accept chaiwo kuti death is a reality. Death is a reality whether you like it or not. Munozwa kuti pane kame ka sense of permanence kekuti unomuka every day, makuseni wamuka wageza waenda kubasa, wamuka wageza makuseni waenda kubasa, and it feels so natural. It feels like you deserve this life for the next 2000 years. You're gonna be here, girl. You're gonna be waking up, going to work each and every day. Hey, those are feel like. But the truth is, that thing is a lie. The truth is, whether you like it or not, zuva richasvika, nenguva ichasvika, apo nyama nemweya zvinoparadzana. Ndinoshuwira kuti kana kuri kuti, ndoda kuti munditeerese, kune vanhu vose vanogara muma first world countries, handisi kuda vanhu vanogara kuAfrica. Nanditi, ndoda vanhu vanogara, this product is for the people who live in the Europe islands, out of the African continent. Vanoti inini ndinoshuwira. Should anything happen to my sister, should anything happen to my mom back home, should anything happen to anyone who is a beneficiary, because kazhinji kacho kana uri kudiaspora ndimi zvevakadzibata, ndimi vakuru, ndimi breadwinner, I will not stop talking about this. Kana kuri kuti munoshuwirawo kuti musazoti kwai vedu tata kumbira zvemagofani ndokumbira kuti ndiende ndinong'wa baba vangu bodo. Nasi ndavuya pano kuti ndikuvudzei kuti ndokumbirawo kuti munhu wese akanditeerera mujoine inonzi diaspora insurance. Should anything happen to your loved ones who are back home, haushayi pekutangira. Ndogara ndichitaura kuti ndoziva kuti vazhinji venyu muchataura kuti aiwa isusu tine ma-service provider. Yes, we love the service providers. Continue with the service providers. But after the service providers have done their work, vapedza kufushira vanoenda, and bills ose anenge aripo besides kufushira ayabebheka nelawe anenge akatarisana newe like this. So zvakanaka zviripo nyaya ndauya kuzokuvudza ndeyekuti kudiaspora insurance munopiwa inonzi £20,000 or $30,000 should anything happen to you or to your beneficiaries. I need you to know kuti your loved ones vamunodewo vaya vari pamwoyo penyu, they are the best candidates for the grave. Do the right thing. Tinokutendai guys nekuona chironga kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndichasiya link yediaspora insurance in the comment section. Kune vanhu vari kuFacebook and vari kuYouTube. Moclicka link, motaura natalent muda vanhu. It's going to give you a quote. Anditi, pambacho utoona kuti unopiwa quote yekunzi unobhadhara £6 mama, £6, £10, £19 pamwedzi. Muaudi kubhadhara £19 pamwedzi, asi muda kuzoita maGoFundMe muchikumbira muchiiswa maWhatsApp group kuti kwai bye baba ningi vazofyaikigwa vanoda mari kuti vaende kuZimbabwe. Ngatirege unhu wakadaro. Ndokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.